My name is MC Chef and welcome to Simulator TV. Patoku pay my chicken chore and yet you pizza, but to pay my chicken chori entertainment. Right in yet nasi yeno series I know gumbura. Tunga DJ Sparks and Bogu first part in yanda na nya e demurume. Wekushura sikarudze chikomba hai pakaipa, but before ndakupa detail and before ndakuza inya yacho, don't forget to like, share and subscribe to Simulator TV so that you keep on getting more and of course more of the good stuff. Yezve tine movie irikuya ndofunga shoko ndiroro moyo muti tichifamba naro shoko kune movie irikuya irikubuda itanga buda pa Simulator TV mswe mande ai movie ndinge chinakidza ndinge na Jatwiro na DJ Sparks nesuwa na Sherifu tendirimo movie handiti right. Gatipindem story dia nasi story ripo ndiye kuti kune murume akabata chikomba mukadzi wakaine chikomba ndidabata mukadzi wakaine chikomba ndofunga zvakanyanya mugumbura stereo kwakubva achecheudza sikarudzi yechikomba ndofunga mainzwa nyacho but atiti kuigrade detail yezvakazoitika mushure meunge chikomba chachecheudzwa ndofunga chikomba icho picture yacho icho kuti hatikwanise kubudisa tambokuudza nyaya yema community guidelines YouTube kuti haizotitendere kubudisa zvinhu zveviolence handiti chikomba ndichochocho and then murume wacho nde uyo mukadzi wacho ndofunga mamona murume wacho nemukadzi wacho murume wayo asungwa nemapurisa ehezve akatora mutemo akaisa mumaoko ake akatadzirwa but akazotora mutemo akaisa mumaoko ake zvinova zvisingatenderwi naika hazvitenderwi kuti tiise mutemo mumaoko edu handiti murume azosungwa ende ari munzira kuenda kumapurisa akazopiwa a little bit of beating kubva kune shamwari dzechikomba asi zvisinei wakadzi wevanhu havabatwa zvina kunaka asi kana uchingovabatawo munhu ane mukadzi wako haigona kubva wazvozviita extreme stereo handiti nyaya ndiyo tisandaenda classic interiors yezve vari kugadzira masofa yekuti kana wakagara unofila kunge mbinga yezve ndidzoka fenicha dzembinga dzamuri kuigirwa neclassic interiors ende maprize awo ari affordable kachingovabatai panhamba dziri pa screen apa zita nonzi MC Sherifu pana pa Simulality pato kupai machikichori entertainment machikichori nyadzi dzinenge dzichipisa MC Sherifu exe bona.